Hello guys, togashira mishonga chenyu chama secret nama confessions dzitandoitwa iye Glory. Aiwatadzoka zvakare nenyaya dzenyu. I hope you had a wonderful weekend. Makorokoto kuna Machuma and Loveness Madziva. Aiwa Machuma akaita number 2 handiti after Geda Stain nezuro aiwa ndiri supporter weComrades Marathon. Ende zvinonakidza kuona kuti Zimbabwe iripo ipapo pamamonya ipapo. Thank you ladies. Aiwa tofara even Loveness Madziva last year akaita, is it last year or 2024 panaenda Comrades akaita macramp and we were like anga ari top 2 top 5 tichita Loveness achaita number 1 akaita macramp akatadza kupedza but aiwa taona kuti gore rino hasikana maita mashanda aiwa tukorokotedzai. Alright regai tipinde munyaya inotevera. Makadi tete ndiri musikana ane 29 years ndiri mudiki vabereki vangu divorced nguva zhinji vaigara vachinetsana handina any memory vachiwirirana. Baba vangu vaiva munhu aimwa doro zvekuti kana vadhakwa vaitanga kurova mai, so ndizvo zvakazoita kuti mai vasiye marriage yacho. Zvese zvaiitika izvi zvaiva maso angu. Ndakabva ndati zvekuroorwa handidi, ndakazvora ndiri ndega mwana, asi kuti baba vandichengete ndiri one zvaitonetsa. Vaitoona senge it's a burden asi vachitenga havo doro. Amai vakanga vasingashandi zvekuti baba vabudise mari fees okutenga mabox zvaitonetsa, asi baba vachishanda. So my mama vakabva vazoroorwa nomumwe murume vakandisiya namai vavo nekuti murume wavo akanga asingadidi. I was hate kuti mai vangu vakasarudza marriage vachisiya ini mwana wavo. Ndanga ndakagara zvakanaka hangu nagogo, but pasina kupera nguva vakabva vashaya. Ndikaenda kwatete vangu, ndiko kwandakaona nhamo. Life was tough zvekuti ndakambofunga kumbozviuraya. I felt like no one wanted me, even my guru vekubereka chaivo. Life went on. Then ndakabva ndambotsvaka basa remumba kuti ndiwane kubva pamba patete vangu. Ndakabva ndawana basa ndaishandirawo vamwe mai vakanga vane vana vavo too. Ndakachiona tete kambofunga kuti maybe I was cursed nekuti kubva ndiri mwana handinambobvera ndagara zvakanaka. Tete nainzi handidyi chikafu chakafanana nechivamwe. I was treated like an outcast. Vakanga vasingawachi maundies avo, ndini ndaizowacha kuwash and basket kadiki kanenge kakazara. Ndakamboshingira ndiriko ndikaonda zviya zvekuratidza kuti munhu haana peace of mind. I then decided kusiya basa riya. Ndakabva ndatsvaka imba nemari ndanga ndaunganidza pandaishanda. Ndakabva ndawana imba ndikatanga kugara ndega nekuti zvekugara nehama zvaitonetsa. Pamba pandaigara pakanga pane umwe musikana aive sex worker ndichamuti Ana. Akanga akanaka, ganda rake raita kunge aigeza nemukaka and aichena. She was so friendly zvekuti takatanga kuwirirana. Pese paibuda aitoita make sure kuti andivigira something. We became friends. Ini zvinhu zvakanga zvakandionera. Ipapo I was 21 and kamari kese kandanga ndinako kakanga kapera. I was struggling. Ana ndiye aitondibatsira. Akanga ari muhombe kwandiri, so ndaitomona sasisi vangu, but ndakanga ndakunyara nekuti aindiitira zvakawanda ini ndichingoswera ndakagara. Saka ndakazomubvunza basa raiita and she told me. Ndakabva ndamuudza kuti zvinofamba sei ndaidawo kuzoita nekuti I wanted money. Ndakabva ndatanga kuita sex worker. At first zvairema tete handidi kunyepa. Basa riya is not easy at all. Kana uchitanga so meeting different people vamwe vausingazivi kuti ane utano here kana kuti haana. Time yakati yafamba ndakanga ndajaira maybe zvekuti zvakanga zvava muropa, asi mari yacho yandaishandira yakanga iri shoma. One day I got a call from tete zvinzi amai havasi kunzwa zvakanaka. Ndakashambudzika kuti after so many years amai vakuziva kuti ndiripo. I knew kuti there was no one who could help her. Ndini ndanga ndiri mwana mukuru. Ndakabva ndavaregerera zvese zvakaitika. How she abandoned me ndichiri mwana. She never cared for me or even look for me kuti vazive kuti ndiriko. Nekuti she was my mom. Ndakaenda ndikanovaona. Ndakasvika ndikaona state yamai isingaiti. Vanga vane cervical cancer. Tete ndakachema. She was no longer mai vandaiziva. Vakanga vaonda zvainzwisa tsitsi. I had to look for money kuti vawaitwe operation. Saka ndakabva ndatanga kutsvaka maclients akawanda kuti zviite, but zvinhu hazvina kufamba semafungiro angu. Ndakabva ndatsvaka vamwe mbuya vaibetsera vamwe vangu zvinhu zvavo zvichifamba. Vakanga vari n'anga mbuya vacho. I went there and told her kuti I wanted to get more clients. She gave me mafuta ekuzora. Zvikatoshanda ndikawana maclients akawanda tete zvekuti I managed to raise money. Mama vakaitwa operation zvikafamba bo. Nao vatu vabo asi havazivi kwayakabva mari yekuvarapisa. Ndakavatora ndikagara navo nekuti murume akanga atovatiza nekuda kwekurwara.
kwavo. Chakunetsa ndechekuti ndakamboita siki karapwa ikapera, but only to discover kuti haina kunyatsopera and ndatoita kunge ndaora. Ndakatosiya basa riya randaita ndaona kuti nekondishini yandava nayo hazvizoiti ndogona kutoita wese. Ndinoita kunhuhwa tete chero ndikageza zvinenge. Amai vangu ndakazovaudza nezvebasa randaita, vakachema and she blamed herself kuti dai vaive there for me samai ndisina kuita basa iroro. We tried everything, even mishonga yechivanhu, but it's not working. Takamboenda mumaprofita zvikanzi ndakagadzirwa nemunhu wemurume aive client yangu. Manje kuti manje handizivi kuti ndiani, handizivi nekuti ndaisangana nevanhu vakawanda. Kana pane anokwanisa kundibatsirawo kuti ndipore nekuti hapana kwaningaenda nesituation yandinayo. I'm so much in pain and now ndakutotsvaka basa, ndoda chero remumba ndiwane kubatsira mai vangu nekuti ndiwanewo neniwo kurarama. Ningafa sure. Saka now my problem is how is she going to work here akao achita kuti ari kuora. I don't know. Yakatumirwa iri audio. Manje kuti ndizoziva kuti akaitumira ndiani zvinotinetsei. Alright, regai verenge nyaya inotevera. Vatete ndakasiwa nemurume zviri dramatiki. Vatete zvisati zvamboonekwa panyika pano pese. Nekutya kusekwa ndakatsvakawo mazano kubva kune vamwe kuti kana zvadai ndodini. Pane umwe mudzimai aigara muraini medu akati zvaiva zvishoma izvi ndisatye. Aiva neumwe munhu waiziva aigona kumisa dzimba dzinenge dzava kusungunuka seyangu. Saka aizondipa nhamba ndifone totaurirana, kana achiti tisangane tosangana. Handina kunonoka kubata munhu wacho ainzi ndichatopota. Akati ndisazvidya mwoyo kana nepadiki pese. Ndiko kwaaidana achinzwa ikoko. Murume uyu ainzi Madzibaba Bitirani. Vatete Madzibaba ava vakati nditenge makendo maviri, reredhi nereyellow, uye banga idzva neshinda tema yokurugisa majuzi yakakora. Ndakakurumidza kutsvaka nokuti nyaya yangu yaiva national emergency chaiyo. Chimwe chakandiita ndizvikurumidze kuzvitsvaka inhau yekuti zvaisadhura hazvo. Banga ndakanotenga kumaChina vatete, makenduro agara hadhuri. Ndakadzokera nezvinhu zviya zvandainge ndanzi nditsvake. Madzibaba kwava kucheura vatete makenduro aya nebanga idzvariya kuita shepi yemunhu. Vatete kwava kutora makenduro aya kwava kumasunganidza kuti shui netambo. Vatete banga vakati harizofanirwi kushanda zvakare, saka ndaifanirwa kuzorirasa pane mvura, mungava murwizi kana mudhamu. Zvakanaka mambo. Madzibaba vakanditi makenduro aya ndaizomatora ndomaviga pakanaka. Ndaifanirwa kumabatidza usiku. Kumabatidza usiku zvaimirira kuti mumba mangu mupinde chiedza, sezvo rimwe rainge rakonzerwa nekuti marwei, mugeza nemugovera ainge aneka kubata. Kana vachikutsanangurira vana Madzibaba ava, unonzwa kuti izvi zviri kumeka sense chokwadi kuti girlfriend yemurume wangu yange yakabata mushonga. Kubva enda murume wangu kugirlfriend for the first time akafona vatete, zvinova zvakandipa chivimbo chekuti zvinhu zvava kuzonaka. Ava kuzodzoketsana toita one big family. Ndaiendepi neumburira hwandaive ndinawo. Handina kuziva kuti ndazvigokera ndoga moto muziso. Vatete ndingadai ndakagamuchira kuti people fall out of love. Ende kusiya kwagara kuriko handisi ndatanga nako. Makenduro pakatanga kupfuta vatete, mumba mandinorara usiku wega ndainzwa muchipinda chinhu chinenge munhu. Waitoona wega kuti uyu mumvuri wemunhu. Hazvina kuperera ipapo. Mvuri uyu unopinda mumba mangu everyday wotanga kushina neni pabonde. Hakuna chinhu chinorwadza sekushandiswa panyama yako usingadi. Vatete ndaitomuka ndakati rukutu semunhu anga achitimba gandiwa. What I ordered ne what I got hazvidzidzani. I wanted my human husband back, quite a spiritual husband. Yaishinana neni. Ndakaona zvakakonzera kuti ndidzokere kwamadzibaba vemakenduro vatete, sokuti ndakanzvera nyaya iyi ndikaona kuti yainge isiri right. Ndakadzokera kwamadzibaba vaya ndikati zvaitika kwandiri zvaisava normal zvachose. Ndakaona pandakasvika kuti madzibaba vakapusa. Ndakavaudza zvandainge ndava kusangana nazvo. Handizvo vatete zvatainge tawirirana. Handizvo zvavainge vandipromisa. Zvoitika kwandiri handiyo agreement yatainge tabvumirana. Madzibaba vakanditi ndinodzoka newax iya inosara panopera kenduro. Ndakabva ndaziva kuti zvaendwa. Ndakaenda ndikanoikwenga papa floor
ndikatobatidzisa moto kuti ndainge ndapinda ma1 zvainge zvakaoma sekupema mpostori, sekupema munhu ane zuda. Hapana pandaibowana waxi iyoyo, ndakaziva kuti zvaenda. Asi ndichifungisisa mumvuri unopinda bedroom angu wakafanana nemutumbi wamadzibaba wekundigadzirira dare. Ndine chokwadi chekuti mumvuri uyu uri kundishandisa ndimadzibaba. Madzibaba vanenge vakandichiva, vakandichatisa ivo neni nemakenduro ainge akabatanidzwa akasungwa neshinda, vava kuuya vachishina neni, zvinova zvandisiri kufarira sokuti ndinonzwa kusviba afterwards. Ikori ndainge ikoko munhu asina mudzimai, anogara muchitsapi mudondo, asina mhuri kana kuti andigadzire imba, iye asina imba zvayo kana pekuisa musoro. Iwo mweya wari kuti wakamutuma kuhandewani. Murume wangu wenyama hana kumbodzoka. In fact ndava newe pamweya anouya semumvuri kuzondishandisa. Ndatambura kuti dambudziko rangu ndoripedza nei. Ndaifunga kuti ndiri kugona kugadzira imba yangu. Izvo ndapiwa gakava renyama singatsengeki. This is so weird. Ndiri magroup akawanda paFacebook, unoona vanhu vachichema kuti murume wangu aenda. Ndotsvaka munhu angandibatsira kuti amudzose. Guys, rudo rwekushandisira mushonga hunobhowa, wekuti unenge uchifanira kukutidzira kuti ndide handiti. Rudo rwakadaro harusi rudo because uri kudana nemushonga hausi kudana nemunhu. Like she said kuti munhu anobvunza kufall out of love. Ndoona sekuti madzimai, I don't know, regai ndisajaji hangu, but handi munoona problem yekuti wekuenda kun'anga. Kana kuri kuti wawigwa nedambudziko rakadai rekuti munhu aenda. Pamwe pacho kupfugama unamata kuti Mwari ndiratidzei nzira chaiyo yandofanira kutora. Because in the end unoguma wahakana nezvizvo usingafaniri kuva wahakana nazvo. Right. Hi Tete Glow, please hide my ID. Zita ndichasviti Rutendo, not my real name. I'm a lady in my early 20s. Nyangu, it's a long story. Saka ndichaita part 1, 2 kunosvika yapera. Nyangu yakadai. Hi Tete Glow, please hide my ID. Zita ndichasviti Rutendo, not my real name. I'm a lady in my early 20s. Nyangu, it's a long story. Saka ndichaita part 1, 2 kunosvika yapera. Nyangu yakadai. My parents divorced ndine 2 years. Takazvarwa tiri 3 yedu first marriage. So I grew up na mai vangu vakazoroorwa neumwe murume ndane 3 years. Sisi vangu vakazoroorwa ndava mu grade 1 uye brother vakaroora vane 17 years. Inini ndini ndakazosara pamba na mai na stepfather vakazoita havo mwana musikana 1. Ndakakura upenyu hwekutamburira hembe, bhutsu panga pasina. I remember kubva ndichitanga kusvika ndipedze chikoro. Ndakatengerwa school shoe kamwe chete. Pamwe pese ndaitomboenda kuchikoro netsoka namapusha ndaipfeka adambuka. Baba vangu vaisatumira kana senti till ndapedza chikoro. Stepfather vangu chikafu vaitenga havo kana kundishungurudza vana zvavo ndinganyepa. Mai vangu vaishanda pamusika, school fees vaibhadhara. Handina mumbobvera ndakadzingwa kuchikoro. Ipapo I give her flowers. Kushungurudzwa namai vangu kwakazotanga mushure mekunge rimwe zuva vanetsana nemurume wavo vamubatira mameseji egirlfriend. Saka ndakatonzwa baba ava vachituka mai kuti ndaneta nekuchengeta mwana wako pano, kana uchida nezvangu musiye ungaende kwababa vake chisare tega. Amai vakati handisiye mwana wangu. Ipapo baba ava vakabva vatakura mabhegi avo ndokubva vaenda. Nguva yakatevera ndakanga ndava kutukwa kuti dai pasina iwewe, dai ndine murume wangu. Ndiwo akaita kuti murume wangu aende. Iwe ndichitukwa nekurohwa for any slight mistake. Vakashaya mari yemuriwo kana chingwa. Ndaitukwa kuti dai pasina iwe, dai murume wangu aripo, auya nemuriwo. Nguva yese ndakakurai ndakanga ndava munhu anotya mai vangu. Ndanga ndakusaziva kuti ndagona papi ndatadza papi, nekuti pose ndaingorohwa kana kutukwa. Ndakazoitawo mukomana akandipfimba ndiri form 2. Takatanga kufambidzana. Pese apa ndaiti ndikatukwa okurohwa ndiye aindinyaradza. Ndaitukwa mashoko akafanana nekuti hure. Chero ndikawanza salt mumuriwo ndaingotukwa kunzi uri hure. Pamwe pacho ndainzi zingomwa remunhu nekuti ndaifarira vana vacheche zvekuti tu hanzawo svare, ndosaka uchida vana stereki uchiri musikana. Kumaraini kwedu kwakamboya mumwe muprofita so akatombondipfimba, but ndakamuramba ndichiti ndine mukomana wangu wandaifambidzana naye. Kumba mai vakamboshevedza n'anga ikagara mazuva hanzi ndoda kuti indishandire.
Ng'anga iya yakatombondipfimba hanzi ngatitize mai vako tiende kumusha kwedu kuChipinge ndokupa zvese zvaunoda. Ndikaramba futi nekuti ndaiti mukomana wangu ndinomuda, asi zvese izvi handina kukwanisa kutaurira mai vangu nekuti ndaivatya. Pamwe dei ndakatobatwa rape ndaingonyarara. Vakanga vasina bondi neni. Mukomana uya ndakadana naye kubva form 2 kusvika ndanyora form 4. Ndakaita 2 years ndatiza kumba ndichishanda basa remumba, ndichiti paoff ndoenda kumba kwemukomana uya. Tarira tese but aita withdrawal kuti nhumbu isabata. Pandaishanda pese apa ndaitumira mai vangu mari nekuvatumidzira zvinhu. Vakazonditi dzoka kumba hako, vakanga vakutaura neni zvakanaka. Ndakambofunga kuti pamwe abuse yapera, but no, zvakaendera mberi ndichitukwa until one day ndakafunga kuti ndoda kumbotrya kuona kuti ndinozvara here, since ndichingonzi uri ngomwa hauzvare iwe. Ndakarara nemukomana uya bva ndamutiitira mukati. Ndakaita 2 months mimba isina kubata. Ndakatoti handizvare zveshuwa. Ndakatanga kunamata zvine simba until yazobata mimba. Ipapo ndaishanda mune imwe bookshop. Mimba yakazoonekwa namai yava ne5 months. Ndikanzi enda kumuridzi, zvisinei mukomana haana kuramba. Takaenda tikanogara. Ndakagara nemukomana 1 week chete, zvinhu zvakanaka. Akafonera mai vake kumusha kuti ndaane mukadzi akazvitakura kuno. Mai vacho vakabva vamutuka kuti he, mutema wauzive here iwe. Bva vamuti mupe foni. Bva vanditi mai mwana uyu haroori vanhu vasiri vemuchechi, dzokerai henyu kumba kwenyu, hamupagare apa. Saka mukomana ndakazomubvunza after call akati sorry ndanga ndisina kuudza kuti kuchechi kwedu hatiroori vanhu vasiri vemuchechi. Ndakati totendeuka hangu, zvikanzi hakuna achabvumidzwa kutendeuka kuchechi kwedu, takatokana kare. Asi iwewe gara, ndinokuda. Ndikati saka bo. Takatanga kugara, ndokwakava kutanga kushungurudzwa futi nehama dzese dzemurume vachiti enda, hatibvumirwe kuti ugare nehama yedu usiri wekuchechi kwedu. Ndairohwa nana mukoma vacho apa ndine nhumbu. Iye kana kubata hake aisiya. Akazotanga kundishungurudza achindipimira chikafu. Ndaitengerwa kabhumu ye50 cents ndonzi kanofanirwa kupedza mwedzi. Kakasapedza mwedzi ndairohwa. Ndakazobatsirwa vana matwins apa preparation ndakanga ndakatenga ndega nemari yangu. Apa twaiva tushoma, zvisinei mwana wana akazoshaya ndikasarirwa ne1. Hama dzacho dzakatanga kuita makakatano echitunha chemwana ichi, achiti mwana ngaavigwe kumusha. Hama dzacho dzichiti no, notisvibisira mumusha. Zvisinei akazoenda by force kunoviga ikoko, but ndakadzingwa, handitozivi pakavigwa mwana wangu. Nhamo yakazorova zvekuti mwana akanga akushaya chekupfeka. Ndakamupfekedza tuhembe twandaicheka ndega ndogadzira. Ndakanotsvaka basa, but dei iroro ndichidzoka ndakarohwa. Hanzi wakuda kuhuraka. Then ndakabva ndaenda kwamai. Pandakapora akauya akakumbira ruregerero. Ndakuda kudzokera, mai vakati ukangodzokera chete neni tatocheka ukama. Ndakabva ndagara, bva ndatsvaka basa ndikawana rechigadhi. Ndaiti ndikatambira ndaipa mai half pay sezvo vaisara nemwana. Ndakadzoka kumba. Manje pane umwe murume wandakasangana naye. Bva anditi ndakasiya nemukadzi, ndine mwana 1. Takafambidzana kwe1 week. Bva ndaita find out kuti ane mukadzi nevana 2 ainyepa. Ndakabva ndamuramba. Then amai vangu kwakundituka vachiti wamurambirei, zvine basa rei kuti ane mukadzi? Iwe umupe love zvekuti anoramba mukadzi wake. Ndikati no, handidi kurwadzisa umwe mukadzi. Vakatotsamwa nenyaya iyoyo. Vakanga vakugara vachindituka kudzoka kumurume kwandakaita kuti ndidzokere kumarriage, ukuwo vabereki vemurume pavakanzwa kuti ndakabva. Vakabva vatounza mukadzi kuigira murume. Ndaingoshingirira kugara namai nekuti kwakanga kusina kumwe kwekuenda, but kutukwa, unoramba varume vanokunyenga, unoti uchadiwa nani, we uri mvana. Ndakabva ndatopera hope. Ukuwo baba vangu havana kana basa neni chero izvozvi. Then makore akafamba, bva ndazosangana nomumwe mukomana. Takamboita mwedzi tiri mafriends. Bva azosvitsa shoko. Ndakamuudza chokwadi kuti ndine mwana. Akati no pressure. Takafambidzana. Bva azoti akuda kuroora zvekutobvisa pfuma. Ndakamboshokeka ndichiti pamwe aida kundinzwa, but akatozoarranja kuenda kumaintro kumba kwavo. Vabereki vake vakanditambira nemwana wangu. Iye hake haana kumbobvera akaroora.
Akazouya akabvisa pfuma. Baba vangu vakashedzwa, pakaitwa makakatwana. Mai vangu vachiti ndini ndakachengeta mwana, saka ndotora pfuma yese. Baba vakati ndikangorega kupuwa pfuma iyoyo, iweyo kumba kwako haunogare zvakanaka, imba iyoyo inoparara. Ndakazotumwa muzukuru kunovaenzanisa, vakazongoramwidzana kuti tora roora. Ndakazoperekedzwa nanatete kumba kwangu kunyowani. Ndava kumba kwangu, murume wangu akazoti siya basa, umbogara uzorore, ndishande, mwana wako I'll provide everything she needs, since baba vacho vasingatumiri kana sent. Kubva zvatakasiyana nawo mwana ava ne4 years. Ndakasiya basa sezvo neniwo ndanga ndisachadi. Umwe musi ndakambopotsa ndabatwa chibharo usiku. Remember, ndakanga ndiri guard, saka ndakabva ndati chance given, regai ndimbozorora. Amai vangu havana kufara nazvo kunzwa kuti ndasiya basa. Vakanditi wasirei? Ndikati mukwasha wenyu ati ndisiye. Zvikanzi enda kubasa, usasiya. Anozondichengeta ndiani? Ndikati murume wangu ati achapota achikupai mari. Vakasendera murume wangu mamessage vachimutuka kuti ungasiyisa breadwinner wekumba kwedu basa, unoti ndochengetwa nani? Akavati ndokuchengetai. Kwandiri vakati dzoka hako kumba kana asisachadi kuti uende kubasa. Ndakaramba ini handina kuenda. Vakasenda mameseji vachindituka. Vakapedza mwedzi wese vachingondituka nenhau iyoyo. Kusvika nanhasi vanoti vakanditi ndokuda mari, chero tiri murodhi mune vanhu vanotanga kundituka kuti hantowaona manje, Mike akakusiyisa basa, now hauchandipe mari. Remember, ndaivapa half pay pandaishanda. Now ukama hwangu navo hauchisina kunyatsosimba nekuti vakati mari. Ndikati handina, vanondituka zvekusiyiswa basa nemurume. Ini hangu kusaidi kwangu handisi kuchema kuti ndakasiya basa, nekuti basa randaita riri risk kumukadzi, especially wechidiki. So pandaigara kumba ndisati ndarurwa, mai vakauya vachiti kune stand yeshop iri kutengeswa, hatibatsirane kutenga, then ndoisawo zvinhu zvangu. Kana wavaka ndaida kumboramba, but ndakatya kuti ndikaramba vane system yekuti munhu akaramba zvavari kuda vanobva vati saka ndachekana newe ukama hauchazi mwana wangu. Ndakabva ndangobvuma. Takatenga ground riya, then pakuvaka ndakavaka nemari yangu ndega, since kubasa taita madeal ekuburitsa zvinhu towana mari, saka ndainge ndakuwana yakati. One day murume wangu akazondipa mari yeplastering neroofing, matiles, madoo nemawindo, kusvika shop ipere ikaita zvese. Saka ndingangoti mari yamai yakapinda pashop, I remember, tikaiweka inogona kuita $200. Pakutenga ground chete, zvimwe zvese imari yangu. Tete shop iyi yakakura zvekuti ingaita half yemashop akaita Sana OK, aya zihombe zishop racho. Mari yakavakwa apa inosvika kuma 1.5 USD. So pataiita floor pakashota $60. Ndikati kumabuilder vambomira kushanda, but ndakazonzwa zvakunzi vashanda nechikwereti namama. So ndakati kuna builder ndichakupai kana ndaiwana. Zvisinei ndakabva ndaita uronga hwekutama kubva kwaamwene kwandaigara kunogara kwedu tega, saka ndakashaya mari iya nekukasika. Then one day ndiri kwamama vakati builder vakamupa mari. Ndikati no, ndakatanga kutukwa, wakasiswa basa nemurume, dai muri kubasa wakamupa mari yake. Ndikati handina mari. Zvikanzi ibva apa unonyepa, ndipe mari. Ndakapa builder mari yake kudhara, ndichiti kana wapiwa wozondipa. Ndikati handizvizive, ndakatukwa tete pasere vanhu. Handina kuziva kuti vakaita madeals na builder vakamupa mari yake kudhara. Ini ndaiti ndine chikwereti chabuilder. Saka vandituka vakati iwewe kuburitsa mudeal reshop yangu uye ndakutengesa shop iyoyo. Nao vakuti shop yavo manje nemari yangu yese yandakabvisa iyi handichazivi ndodii. Ndakapedza nguva yangu nemari yangu chigadzira future, ndichiti ndiri kuitira mwana azowana mari yeschool fees, but now handichazivi zvekuita. Izvezvi vari kufamba vachiudza vanhu kuti shop iyi ndeyangu, ndakaitengera vana vangu, kureva firstborn nesecond uye nemuzukuru wavo, mwana wemukomana wefirstborn yemumba medu. Hanzi ndakavatengera kuti vasazotambura. Ndafa. Ndakatoudzwa nehanzvadzi mwana wamainini wavanogara naye kuti vaipopota pavakanzwa kuti ndatama. Hanzi munhu ungatama
kwaisabhadhara renti, izvezvi mari yacho ichakwana here kuti kuchengeta kuno. Patakapedza kuvaka shop kwakasara masimenti 16. Ndakangovati tora henyu mutengese. Asati atopedzwa akutengeswa, but pandakatadza kubhadhara $60 ndakatukwa zvisingaiti. Izvozvi havazvioni kuti maybe dai vakatora mari yemasimenti iyoyo, nekuti pane mari yakawanda yese yemasimenti atengeswa yaita $256. Hembe ndinovatengera every month dzinodhura. Madrezi andisingatopfeki inini ndichida kuti vafarewo, zvimwe vangachinja moyo vakandionawo semwana wavo, but yo pakaipa. Pandakatama, I then decided kutora mwana wangu wavaigara naye, but pakaita makakatwana. Hanzi mwana uyu chikwama changu, kana aroorwa ndini ndichadya pfuma yake, nekuti ndini ndaisara naye kubva achiri mucheche. Ndakazomutora zveforce nekuti magariro aita anga asina kunaka. Vakatsamwa nenyaya iyoyo. Amai vangu munhu anoda mari zvakapfuuridzika. Izvezvi musikana ndakasiyira ane 15 years akatotsvakirwa mukomana wavakaona kuti ane mari, hanzi achamuroora apedza chikoro. Vakatotaurirana nemukomana yeye zvavanoda zvese. Munin'ina wangu haana chaari kutomboziva hake. Mai vangu munhu anoda zveng'anga stereki, zvekuti she turned me into a prayer warrior. Ndichiri mwana mudiki, I remember ng'anga yakambouya kumba iye vakaisa hembe dzemukoma wangu mudenga, dzakaiswa mushonga, hanzi ndoda kuti afe achitsikwa nemota nekuti haasi kundichengeta. Vakaisa futi hembe dzastepfather vachiti ndoda kuti vaite accident vafe nekuti vakanditiza. Ndaiti kana vabuda kuenda kumusika, ndaisara ndopinda murumu yaive yakaiswa hembe dziya mudenga, ndotanga kunamata ndichikumbira protection kuvanhu ivavo every day. Nao variko both, hapana chakaitika kwavari. Handina munhu wandakaudza nezvenyaya idzi nekuti I know hapana anondibhiliva. Kunamata ndakadziswa navamwe mai vepanext door vaipinda savadha. Ndaimbopota ndichienda kuchechi kwavo. Tete handichazivi ndodini, ndimi munhu wekutanga kutaura nyaya dzese idzi nekuti handina wandokwanisa kuudza. I'm dying inside. Vakatanga kundituka, vanoti hapana kana chaunondipa iwe, handina kana mari yako yandinoziva despite zvese zvandinovaitira. Pavana vamai vangu vese hapana kana one anovaona kuti vadya vapfeka here kunze kwangu chete. Kumba kwangu havasati vakambouya. Ukavakoka vanoti handiende kumba kwemukwasha ini, asi kwasisi vangu vanoenda every time vasina kana kushedzwa. Handichazivi zvekuita. Ndibatsirei ndodii? Ndombovaramwa here kana kuti ndodii tete? Ndanyora ndichitosiya zvimwe zvavanoita nekuti zvakawandisa. Part 7. Mungada kuziva futi kuti ini nababa vangu tinowirirana zvakadii? No, regai ndingoti havana rudo neni. Futi pandaimboenda ikoko ndatuma mari yeschool fees, vaiti handina, asi mangwana acho vachinobhadharira mwana wavakaita nemukadzi wechitu ikoko nekuti zvikoro zvinenge zvovhurwa. Stepmother vaitonditi takura baba vako unovabvunzira school fees kumba kwenyu mozodzoka navo kana vakupai. Ndaizongoenda ndisina. Ndakazotuma tete kuti vavaudze kuti mwana akuda kuroorwa. Vakati handiuyi kumba kusiri kwangu. Uko mai vangu vakati handiendi kumba kwake. Murume wangu akati handiroore baba vasipo nekuti zvinozonetsa mangwana. Kwakazoya muzukuru akavanyengerera baba ndokuzoya kwavo. But panyaya yekushiyana mari futi pakaita bongozozo. Mai vachiti ndini kutora yese nekuti ndini ndakachengeta. Muzukuru akapinda busy futi kuvaenzanisa kuti vapiwe nekuti baba vakanditi imba iyoyo hauigare inoparara nekuti ndinenge ndakatsamwa nekunyimwa mari kwandakaitwa. Vakazoshiyana, but mai vakatsamwa zvakaonekwa nemunhu wese. Vakatora makundipa mablessing paya panonzi namatirai imba yemwana. Baba ndiwo vakazongonamata chete. Then 3 days ndaenda kumba kwangu. Baba vakaisira message kumukwasha kuti ndokumbirawo mari, ndoda kuenda kumusha. Apa hapana kana mazuva vabva kutambira mari yeroora. Mukwasha akati handina, vakabva vatsamwa till now havatauri naye. So tete maona kuti handina kwekutizira. Saidi kwandakaroorwa zvakaoma hazvo. Regai nditi pandainzi namama wangu danana nevarume vanhu vanokupa mari nekuti vakomana unovaonepi iwe uri mvana. Zvakandipa shungu dzekunamata
kuti ndiwanewo wangu asina munhu since muraini ndakanga ndava chiseko kuti akadzoka kumurume. Ndainamata pakati peusiku everyday na12 zvakasimba ndichikumbirawo murume wangu ndega uye anotya Mwari anonamata zvakasimba. So kuuya kwaMike yakava answered prayer. Mukomana akati handisi kuda kurara newe kusvika ndakuroora despite kuti une mwana. Aindirespekta zvekuti uye aitondikurudzira kunamata uye taitsanya nguva nenguva tiine masame prayer request. Ndaifara tete kuti Mwari vazondidayira. Nawo ndakazobvunza mukomana chechi anopinda akanditi Masowe, but ndoendazve apo neapo since ndigara ndakabatwa nebasa. Panguva iyoyo ndakangoti it's fine sezvo Masowe iri chechi uye airatidza kuva munhu akangwara chaizvo zvisinei nekunzi vanhu vanopinda Masowe vakapusa. Ndakamuti ndopinda Pentecost akati it's fine. Takaroorana tikagara zvakanaka. Ndakazogirwa musoro since hairline yaive yadambuka zvisingaiti. Ndaida kutangidza kuti ribude futi. Murume wangu akabva atoti chance given kwakutonditwa kutopinda Masowe iyoyo. Ndakamboedza kumuonesa kuti handina kujaira Masowe nemutemo wayo. Akanditi ini mukadzi wandinoroora pano anotopinda Masowe sezvo mhuri yavo yese ichiinda kuMasowe. Ndakati it's fine rega ndimbotraya. Ndaisada kuita nharo naye. Amwene vangu vakazobuda kumusha vauya kushanya vakanditi ndiperekedze da kunoshandirwa. Ndikati it's fine ko tainzwana nazve taizofamba tichitaura nyaya yedu. Takasvika madzimai vaya vakatanga kuprofita vamwe vese ndokugumisira neni. Pavakasvika pandiri vakangoti makambobva pambiri kaimi. Ndikati hongu ndainge ndabva pambiri mwedzi wakapfuura wacho but yaisava miscarriage such. Ndakaita inonzi blighted ovum kana muchiziva museki munogara mwana makanga musina chinhu. Ndakatozonobayiwa mainjection kuti ribve seki racho titangidze zvinongoitwa vanhu vanenge vaitira mwana muchumbu. Back to my story. Madzimai vaya vakabva vati muri muroi maimi kureva ini makatemerwa nyora dzekuroya nambuya venyu. Ndakati vapi? Zvikanzi mai vababa venyu. Ndikati no vakafa ndisati ndazvara uye sisi vangu chaivo havatovazivi vakashaya kare tisati tazvara. Ndotongoita zvekunzwa kuti vaiveko. Zvikanzi vakakutemerai vari kumakuva ikoko vakafa kudaro. Ndakapererwa. Ini pambiri pangu hapana kana nyora dzakatemerwa handitodzizivi. Amwene vangu vaingodavira kuti tokumbira kundiso chokwadi. Chandakakwanisa kuita kuchema chete. Ndaiti ndichiti no mbuya vangu vakafa zvonzi no munoroya imi makatonzi mudye vana venyu vatatu kuti munyatsoita muroi chaiye nekuti vanenge vauya vachizokutorai. Ndakaedza kuramba but yo amwene vangu vaingoti tipei kundiso. Ndakazoudza murume wangu tadzoka zvainge zvaitika zvese. Akabvunza mai vake kuti maenda kumuprofita upi? Madi kutanga mandiudza. Ndakakuudzai muprofita anoita. Amai vakatanga kundichemera kuti ndatadza here kuti hande tinobatsirwa. Ndakati no ndangomuudzawo zvaitika. Vakatanga kuchema vachiti saka ndatoya kuzoparidza rudo rwenyu. Ndakapinda bhezi kupfugama kukumbira uregere kuti ndindatadza ndiregerere amai. Vakafumoti ndakuenda kumba kwangu. Vakaita mazuva vachindidayira one word answer. Till now relationship yedu haina kunyatsosimba. Rimwewo zuva hanzi nemurume wangu patakaenda kuchechi ndanzi muye nemukadzi wenyu takaenda. Madzibaba vaya vakaprofita kuti makaroiwa nemuprofita akambokupfimbai kuti musazvara mwana. Ndikati ndinaye kare. Vakati musaramba. Murume wangu kwakuti ndipewo kundiso kwakudotora mvura mumbiya kundidira kwakutanga kunditenderera hanzi zvaita ndabvisa zvamakaita. Kumwewo kwandakaenda nemurume wangu madzimai vaya vakasvikoti zita ramunaro nderani. Ndikati ndera tete vangu. Kwakuti makadyiiswa natete venyu. Ndikati no handinambobvira ndakadya chikafu chavakabika. Ndakaona ka1 pandakatorora pamwe pese taitara pafoni zvikanzi kudyisa munhu hakudi muchionana. Murume wangu kwakuti ndipeiwo kundiso kwakutipa zvinombo. Ndakazvirasa murodhi. Ndikada kutaura kuti kunyepa zvikutaurwa nemaprofita. Uyu murume wangu anotsama kutondituka haudi kubetserwa. Mweya
haunyepi. Regai nimboseka namo serugare. Ini ndini ndoziva ndonzi ndonyepa, mweya haunyepi, mweya upi manje. Family yese tete inobelieva. Zvese zvataurwa nemuprofita. Ukada kutaura chete kuti hazvisi unotukwa nekuvengwa. Kubva kuna baba namai nevana zvese hanzi ndozvinhu zvakateerera izvozvo. Saka teerera kwazviri. Ini nahangu from the first time maprofita handide. I believe ndikapfugama, if I pray Mwari vanondipindura. Tete handidi kunyepa, murume wangu zvese anondiitira. Hadi kuona ndichema, ane rudo, basa anondibetsera chero akaneta sei. Mari ndopiwa pay yese plus imwewo yaanoitisa ma extra lesson. Haana basa nezvakawanda kuti wazoishandisei. No, ndingangoti zvese zvimwe aribo, but apa panhau yekuudza maprofita nekunzi mweya haunyepi tete, ndafidza ipapo. Ndakutotya kuti anogona kuudzwa kunzi mukadzi wenyu akuhura, ndikazorambwa futi. Ndakutoshaya kuti how can I convince him? Asatevera maprofita, adzidze to pray for himself. In conclusion, thanks Tete for this platform yenyu. Muri kundisimbisa Tete, pandinotera ma-advice enyu munyaya dzevamwe. Makaita basa neplatform yenyu nedzidziso dzamunotipa. Mwari akuitirei zvidhafu. Handina kana munhu wandokwanisa kuudzawo nyaya dzangu. Asi nhasi ndatokunyorerai chikudzai nyaya dzangu Tete, maita basa chose vatete. Ndisati ndataura anything, I want you to realize that development is shaped by the environment. And the person that you become is shaped from where you are coming from. Every day you are told kuti uri ngomwa, uri hure, hauzvari, ndosaka uchida vana. I grew up loving animals. I grew up loving children. But ndine vana 3. I don't think it will be something that will be nice kuti ukaona mwana wako achifarira vana utomti uri ngomwa. Her mother is a very negative person, is a very corrupt person. Let me use that word. She's very corrupt. Munhu akakorruptwa, munoona file ronzi rakakorruptwa memory card rinenge rakakorruptika rea. Ndivo mai vavo. Her mother is very corrupt. Saka vari kutora corruption yose yaya vachiisa mwana uri ngoma kusvika azoti inini regai nditryewo ndiudze mukomana kuti usauita withdrawal. Itira mukati ndione kuti ndinozvara here, because every day you are told kuti hauzvari. Handiti. Saka uda kutoexperimenta kuti uone kuti ndozvara here. Asangana nemukomana ndokubva azoita nhumbu. Ndokuenda kumba kuya kwemukomana ndokuudzwa kunzi aiwa, iwe handigoni kukuroora because we are not of the same church, same belief. Alright. Akati ndotendeuka svika aiwa, su church kwenda kutendeuka, vanhu vakatokwana. Iso handichatodi vanhu. Guys, kune machechi ari weird. Kwanditi soko handi we all believe in the same Bible. Rinotaura kuti Jesu auye. Shoko raMwari rinofanira, it must reach to every nation, to everyone. Kuitira kuti Jesu auye. Jesu haangangouye kuti ndavazotora vanhu kuenda kudenga, vanhu kuti kudenga kupi kwatiri kunoenda. Why? Because vanhu havana kunzwa kashoko kuti kune soko roti love your neighbor, do this, do that. Handiti. Saka Jesu anenge zviri unfair kuti Jesu auye. Saka chechi iri kutaura kuti aiwa isitatokwana, tichatodi group ravo ratokwana 144,000 yakutoenda kudenga. Zvangondinakidza. Alright. So now let's go kunyaya shop. Mama vakabvisa 200. Otisatoenda kunyaya shop. She gets married and anopa mama 50% of her salary. Apa mwana musikana anoshanda ari security guard mausiku. She stays in Zimbabwe. Mausiku ende munoza kuganga kwakaita vanhu mazuva ano uchishanda uri security guard. Vanosvika vakakurepa varume. In as much as uri security guard uchifanga kukupa security, as long as uri mukadzi you are vulnerable. Mama voti ndipe 50% of your salary. Musi waanorega basa konzi waregere basa. Vakutuka munhu. Vakuita 30 days munhu achikutumira ma-message every day achikutuka ukaregere basa. Chazotengetwa nani? Vapedza havana ma-boundary. She goes on to the husband. Kutuka mukwasha. Saka chachengetwa nani? Mukwasha akadzura mwana wenyu tsitsi zvani makati kwai mwana wenyu mvana. Mukwasha yeye munhu wama kutuka. Can we have boundaries? Takuya kuna baba. Baba was absent in the entire life yemwana. Achienda unoti tokumbiro mari school fees, baba was not there. All of a sudden inini ndikashaya mari sababa, iomba mako haufu wakaona chikomborero. Ndozviramba ini. Ndozviramba pakuti kudii? Ndiri kuzviramba pakuti kandishamu yacho inozongoyerova mwana akaneglectiwa.
Shamu iyi inofanira kutanga yarova baba vakanegleta mwana vasingabhadhari fees kubva grade 1 kusvika form 4. He was not in the picture. Mwari haana kumbovarova neshamu. Mwana unoroorwa ko inini ndine right yekudla marooro. Kandi sei vana baba muchida kuzongoapia pamarooro? Don't you think kuti it's very selfish? No, the truth chaiyo, it's very selfish. Mwana achiyo ndokumbirawo school fees. Haipo. Ndokumbirawo school fees. Stepmother unotakurai nababa wenyu muende ibvai pano. Next thing, because maaku benefita, imimi makuda kuwana mari. I don't know muri yeZimbabwe. Alright, toida panye shop, haidindi yakaisa mari, the entire shop kuti iwakwe i-plasti, weite se imari yemukwasha iri kuuya. But mama vakutoti ishop yangu, ndakuda kutoitengesa, ndakuda, your mother is very toxic. I don't even know kuti why did you even give a mari yekuvaka shop? Because, toda kubvunza inini, shop iyo iyi, chero tongoti yapi, hani mati yapera. Kuti istokewe ndiani achastoka ndiwe, you are the one, ndiwe futhi again who's supposed to stock my groceries mushop count whatever you want to sell mushop mama avafaniri kundoona sekuti vabereki vedu hatifaniri, we mustn't do my business nevabereki vedu because type yamama venyu iyi ndio inozoguma yoita semurume uya muchirunangara murume weDubai wekutumira vabereki mari yemombe akazosungiswa akaenda mujeri. Ava ndio type iyi. Ndoona sekuti I don't know imimi kuti vateereri munofunga kuti kudi, but I think mama vari right vachipiwa mari grocery kamwe. Pane pamatira kuti your 15-year-old sister akatorongegwa mukomana acharoora because vanoda kuhla. Your mom is very greedy. She's a very greedy person. Right. Takwenda kwekupedzisira. I know kuti most of you will complain, but she took a time. Vakatanga kunyora Friday up to Friday, Saturday, Sunday vachingonyora. Then takwenda panyaya yefamily yemurume kunzi kwai wonoroya. Waenda kumasowe namai wakupfugama kwai wakachekerwa nyora dzekuroya nambuya vako. Pambuya vacho when you were born she was not there. Pane nyaya yekuti kumachechi uko kune munhu anongosvika ngoti ndiri muprofita ndakutotaura iwe wakaipa. Imagine uri kukudzwa uri muroyi pamberi pamwene vako odzonzi makabva nhumbu muri muroyi muri kudla vana venyu, but yataurwa kuti iseki rakanoatacha rariri empty ndobva atopiwa periods kuti ribviswe because rinokonzera health itori health hazard. Handiti zvafanire kuita ectopic pregnancy. Saka kumachechi uko hakuna authority, there is no governing body. Zvakafanire kuti machechi ane governing body. There is an overseer who sees. There is a doctrine kuti we believe in this. Anditika kumachechi uko kwavakaenda hakuna doctrine, hakuna anything chakanyongwa pasi. Indikangofunga ndikangoti uri muroyi wewo, watova muroyi, ndototi uri muroyi. Anditi hakuna. How do you say kuti munhu muroyi? Akuudza kuti aiwa inini gogo vangu vakatofa ndakatozvara gogo vangu pasi pechero Facebook nekumba kwedu haina kutombobvera yaona gogonzi vakakutemera vari kumakuva ikoko. Munhu akafa ndoda kubvunza imi, sei munhu akafa kana akafa ari mukofini asingagoni kuzvisumudza kofini rake achinosvikanda muguva? Munhu akafa izvezvi mukamona akafa apa akanzi munhu apondewa. Ndoda kutaura panyaya yevanhu akafa. Kana munhu akatonzi apondewa izvezvi apa, kana mukasauya mukasumudza hama yenyu apondewa, inoorera ipapo ikadliwa nembwa ikadliwa nemakonye ichidhuka iri papo. So my point is munhu akafa haana power. Saka kumachechi kwamunoenda uko musabvuma kuitiswa zvimwe zvinhu. I know kuti you are in a relationship, murume wako anokuda, he takes good care of you and all, but I think in as much as I am Mr. Lunga's wife, I think pane pamwe pandoti aiwa chero tiri married, we have to have boundaries. I know with the belief, Anditka, you are married to somebody who believes muzvinhu zvemasowe. Yes, it's okay. It's his belief. It's okay. But kana zvichauya pakuzoti unozoguma wakweshewa mumuromo nemugoti senyaya yasisi vedu vaya vakazoguma vapinda mukoma vakatodeclarewa dead nekuti vakweshewa muromo, nekuti hapana governing body rinoti this is right, this is wrong. Anyone can do anything kumasowe because hakuna governing body. So I believe kuti if zvimwe zvisingakuitiri munoti hai kundiso zveshuwa tinoida asi inini hazvisi zvangu izvi. With your mother, love her from a distance. Vape mari grocery zviperere ikoko, because the more you talk to her vanokunyadzisa, hey uri mvana, hey uri chii. Unotoona kuti relationship yakatanga kuita right because makatanga kuvatumira magroceries. Munhu anokara, munhu anoda mari. Anditika right. So kana mune maparents akadai asi vanhu vari right. Ndinokutendai guys nekuona chirongwa kwamaita. Mudzoke zvakare panyaya papati 2 tichazama kuti tiite mapart 1 part 2 part 1 part 2 because nyaya dzedu dzakati wandei. Ndodzoka handiti
ndinoziva rakanaka ndatenda. Bye bye.